Ndamirawo pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese zvinenge zvechokwadi. Zvese zviri kuda kutaura ichokwadi changu. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ehe, ndikanyepawo ndinobatwawo ngemhosva. Mwari andibatsira. Mwari unondibatsira zvekuti ndine nyaya dzacho. Kutsanangura nyaya yangu iri kundinetsa. Hanzvadzi yangu yakarohwa kwaChidawanisa. Pamusoro echangamire. Kutangawo nyaya yako uzozivi kuti unotangira papi, nekuti kutangawo zviro zvakaitika. Pamusoro echangamire. Hanzvadzi yangu iyona ndichizionana nayo inini ndichibve kudora. Danga mvura iyi. Ndichiuya ndichimuona. Ndichitaurirawo ana acho ndiwo ari panapa. Kuti munauyawo muchindionawo kumba kwangu kwendiri kugara, munauyawo muchindiona, hapana wakauya. Kusvikirawo ininiwo ndazororawo mukadzi wangu, ndiri kundoendawo paumba pacho pehanzvadzi yangu papo kuti aonesane nemuroora wacho, mukadzi wangu. Ndichiaudza kuti uyai mumbuzondoonawo paumba pangu, hawana. Hanzvadzi yangu iyona iri kunditaurira ngekurohwa kwayaitwa. Kuti handiri kurohwa ndinhingi nanhingi. Nhingi wacho munun'una wemurume uyu waizvi kwaundinongedzera kuti anogara apa. Changotsonga handisaizoende kobvunza bakuti ndinokuti hanzvadzi yangu munomuroverei. Ndondotarisa zvangu ndeye kuti kuti nyaya idzi ndodini. Ndichizoti ndimbodzatsanangure kunawo anonditiza kuti ndiri kungoenda kubasa. Alright, mozouya. Alright, ndombosara for 2 days pamweni ndiri kuti achauya, achauya hakuna. Ndosvika ndodzokera zvangu kumusha. Right, hanzvadzi yangu iya inosvikire pakutozorwara wakufamba nekamuti. Tiri kuhwina, tiri kutaura vanhu vakatonichaya, nichaya inini kuti hanzi ibva pano, ibva pano. Ndochiti muri kucha inyaya ipi nemunhu kati haino ndirova inini wakandikwadza mani. Hainini ndichafa inini. Ndikati oh zvinoitika asi tichati titoonesana. Handiti. Right. Kusvikirawo nguva yekuti ndiri kutaurirawo ana acho aka kuti natsombopota muchiuya kumba kwangu inini muchiuya muchidini muchindoonawo paumba pangu peinogara handiti. Hapana waiuya. Kusvikirawo hanzvadzi yangu yakaenda kuzofa. Yafa kudaro ndakazobva ndanozwawo ngenharaunda kuti wakafa wakafa. Ndikati oh, ndikati kubva achauya chidini uchizonditaurira. Sekuberekwa kwese tiri 2 kuti ndiite zero rendaari. Funga iyena ndiyo anga ari mukuru kwendiri inini ndiri mudoko wacho. Apa sekuru okay ndasvikawo ndazoti ndimbozobvunza. Ndasvikayo. Ndikati ndambouyawo ndionewo hanzvadzi yangu iyeyo. Ndikati wakafa. Ndikati wakafa. Saka makamuigirepi? Ndikati apa panozi pamatongo. Dhemu iro zvakaitika dhemu futi iro risati rapo. Ndichichinga ndichisvika apo. Kusvika andiperekedza iwo. Wandiperekedza kwakuti hambai muona. Svika zita ngerechirungu rakanyorwe paguva apa matombo ekutenga akatoiswapo. Inyaradzo here makatoita? Ndianiko uyu? Ndiyero. Ehe ndiyo. Ndakabate kadombo kuti ndichimbonotsvika nekuti ndiyo. Indozive zita rechishona. Seneni yaiswa kumba kwavo. Muri ana baba angu here manje mwanditiwo munyore zita rehanzvadzi yangu kuti ndiyo seneni yake mwakamudembedza. Chinouya tizogadzirisana hapana waiuya. Kuda kuti tidai ndazomboende panonzi pana mambo hapana sabhuku. Sabhuku uyu ndobva ndamubvunza unoti inini nyaya iyi handitomboizisi ndakatoita zvekutopuhwawo zita rekungochimboita sabhuku kumbomira uri kuno sabhuku handitozivi nyaya dzacho handidzikoniwo zvinondinetsa. Endai apa pakumba iri apa ndopana sabhuku apa ndopandaenda. Svikei paya pane wechidoko mwana iyena sabhuku wacho ndomutsanangurira nyaya dzacho unoti inini handana ndani story munomu handitozvizi. Ndikati aiwa mugara apa apa mutoziyisane nawo iro. Ndikati hatiziyisane nawo handitozvizi. Ndikati Okay, tikati zvichiita endai pasabhuku ani paishe Mukahanana. Kwakundinongedzera tikati apo pamusoro kuona pagomo rirapa. Ndikati he ndopaziya hangu padhuze nesikuru iye. Ndikati ndikati pane dhibhi rirapa. Ndikati alright. Kwakubva ndaende paMukahanana paya. Svike ishe Mukahanana uya unotaurawo nyaya yekuti inini hapana chendinoziya zvakaitikawo kuno ngo ndaigare Harare. Apawo munhu anofamba nemakrash kuti wautoona utoti zveshuwa waigara hake Harare asi wamboendeswawo koita ishe kuti ambozoonawo kuitawo kamari kake chitonga. Unonditaurira paya paya kuti ndamutaurira ishe uyo unoti saka zvinhu zvaikaitika wakataurirwa here? Ndikati hapana wakauya unditaurira kuti hanzvadzi yako yashaika. Kutouyawo inini kutozoti ndichiongonesana kuti ndizvo here zvataurwawo ngaamwe enharaunda. Shuwa ndakabva ndikazi ndiisa ishe uya. Alright. Ndikati mukadzi wangu unetori nenyaya iyo yaitotaurirwa futi. Ndichimbomusiya ariyo ichizouya achinditaurira kuti baba hanzvadzi yenyu ndotaura unoti hai inini ndichafa inini anhu anondirowa akandirowa. Aya ataurwa baba munini aya ataurwa anongedzwa kuti ndiwo akandichaya. Papari paumba pekuti paumba pawo paakaberekerwa muruzwa neakuru avo. Akuru avo ofa kwaakaita kochitisi osara akagara muhanzvadzi yangu ndiwo uri pamusha pa. Kwakutaura kuti ndakatorerwa zvese zviri pano nemombe dzadziri padanga riri apa iri dzatorwa. Iwe wakatoenda kuseya futi kupi kumusha kwemukadzi wake kotobhadhare tochiti iroora. Ndikati awo akabhadhare iwo kwakazotiwo muri panapa nguva yemazouyawo muchiziwo mwatiriwo mwatibvisirawo zvekuti tine hanzvadzi yenyu ngezvipi hapana. Right. Tinochidaro ndatonyarara kuti aya anhu akuru aya ndikade kuabvunza bvunza otherwise anonditsvaka futi kuti iwewo uri kutitaurire nyaya dzenyu ndi munhu unobvakacha anaro. Nyaya yenyu taizwa. Nyaya yenyu handiyandei kuti vazukuru havana kutaura kuti hanzvadzi yenyu yashaika. Ndo pane nyaya yenyu. Saka mamuti muri kudei papa? Tiri kuda kuti ti right. Sorry. Manga muri kuti vazukuru izvo vakadaro. Muri kuda chii? Ndiri kuda kuti andipo nini nhaka yake yaari zobhadhara aipani. Ndati muri kuda chii? Ndiri kudei? Kuroorwa kwemunhu kunozwi handiti unobhadharwa. Obviously mari tsokai zvaandipa zvacho nokuti inini mamareka handisi zita rekuti imari ngoti handigoni kuti tingataura tichiti mari iyi munhu achizotaura ega kuti ndauyawo nemari ikati. Ishu yenyu sachitaura ndikuti makakuti hanzvadzi yemunhu kai musina kumutaura. Pamusoro hapana here umwe ane voice? Garai garai. Pamusoro wemambo Mutasa. Nhau iri kutaurwa nasekuru avo. Ini ndonzi Joseph Dawanyika. Ndiri mwana wemukoma avo. So nhau iri kutaurwa nasekuru avo yekuti takaiga hanzvadzi yavo vasingazivi. Sekuru avo at first wakauya vatobarwa mwanasikana. Ndakavaudza sekuru ava. Okay, right. Sekuru ava pakafa mai ava, sekuru ava hatina kuvaona kwavakanga vari, asi takaudza kwakabva mai kwavakabarwa kwana sekuru Musoso, ndivo vakaenda kunotorwa nababa kuDora, ndivo vakauya vachizoiga mai, waviga mai. Ava sekuru ava. Sekuru ava isi takasongovaona pavakambouya kawandi zvekuti waiga inini chokwadi chandinoda kutaura Inini ndikanyepa, handisida kutaura manyepa. Chokwadi chandataura ndechekuti ava sekuru ava haina asikazivi kuti ndiri sekuru wedu. Chokwadi. Tiri kuda muzukuru mwana wehanzvadzi yemurume ndiye tauraita. Pamusoro ichangamiri. Zvataura ndisekuru mazuva. Ini ndinozi Beti Kamunda. Chekutanga, vana ava, iye nehanzvadzi yake Shupikai, mai mudzimai weava wazukuru watete wangu, wese wakachengetwa ndibaba wangu. Pakaroorwa Shupikai, mari yaShupikai yakauya kobviswa kumba kuna baba wangu, asi wana baba wavo wakasiyana. Saka awawa wanga vasina maruramiro ekuti vanga vachichaja mari iyoyo, nekuti Shupikai wacho ndimai umwe, asi vana baba vakadini? Vakasiyana. Saka ava wakauya kumadzisekuru. Even paakafa wakauya zvakare kotaura kuti mwana wenyu hakusisidini, hakusisina. Tikauya tikamuviga. Iye wacho kana kumubvunza kuti pakavigwa sekuru ake ngepapi, kana kuti wanga aripi, nanhasi. Saka haana vazukuru here? Zvaudzoka pamuzukuru, pavanhu vese ava, uyu haana muzukuru, handiti? Hanzvadzi yake yakabara yakabara ani? Kurumbirira kuti haana right yekunge ari kuda kuchaja, because vakatosiyana nana baba. Uyu ndiani? Uyu ndiani? Avarava. Sekuru pakudii? Mauriro endoita vachiuya pa Wako here? Ndiyandaziya mai wangu. Ndiyandaziya mai wangu. Allen Chidawanyika. Wati ndiani wako? Sekuru. Sekuru. Hanzvadzi yamai wangu. Hanzvadzi yamai? Hanzvadzi chaiyo chaiyo? Mataura aita mai vedu aiti vana vababa vakasiyana. Wana baba wakadini? Wakasiyana. Mai ndenji yomwe chete. Saka uyu kwake wakazvarwa, akazvarwa nani nani iye sekuru? Sekuru, muri wangani kwenyu imi? Wanin'ina wenyu imi wangani? Manin'ina aya endinawo atorudzi rwari babawo akaroorwa, kwakazoroorwa mai. Imi mungori mega? Eh, takatonga tandosara tichindori tudoko. Wazukuru wakaenda kuna sekuru chaiye chaiye wakanosunga. Kana muri vekuti mwana wamai, ah yes, maifanira kuzosungawo sasekuru, but anga asiri maruramiro ekubva matoti mbobva matoti ndinofanira kunga ndichitosunga. Roora mukwani. Kana roora racho hamutoipa. Roora rinohiwa nemwana baba wake wedzinza rake. Wedzinza rake? Eh. Ari api? Ngaachichitaura kuti baba acho ndiani, sei muyaweyo paguva racho. Kana Izwai sekuru. inohiwa kwasekuru. Izwai sekuru, kana baba kusina, lese kana kuti musikana, mai azvara vana two, mukomana nemusikana, asi mukomana nemusikana wana baba wacho wakasiyana. Murikuzwa zviri kutaura mai? Ndozwa. Ndati mai azvara chii? Wana wake two, mukomana nechii? Nemusikana. Asi vana ava vari two, vana baba vavo wakasiyana. Zvinoreva izvi, zvinoreva kuti mwana musikana uyu, handiti, akaroorwa, uyu waari kuti hanzvadzi yake haana maruramiro ekudya roora iri, nekuti havasweri ropa rimwe chete. Kechipiri, kana mwana uyu akutoroorwa, roora inotodyiwa kwaana sekuru kwakabva mai, not iwe, because izvozvi iwe ukafa, iwe ukafa, ukafa iwe. Hama dzako iwewe dzinonosumwa ndiwanani? Inini ndikafa inini ndinondosungwa ndiani? Kusungwa, kusumwa. Kusumwa pachishona chekusumwa ka chinenge chiri kurudzi rwanu. Rwako. Ndosaka ndinokuti rwako iwewe, wekurudzi rwako iwewe ndiwanani? Baba angu inini akandofa ndiseneme yawo ndichiziya. Yainzi chii? Yainzi Masaka. Masaka. Iwewe zvuruzani? Ndinoziwo Masaka inini. Saka uyo musikana akafa aruzani? Ani? Matambura. Matambura. Ehe. Saka haisi hanzvadzi yako. Aiwa. Anotongwa kwaMatambura. Tinoda kutaura murubazwa. Toda kutaura chokwadi chekuti kuamwe mukaka ka ndokuberekwa, handiti? Saka kana takura tichiti takamwe mukaka umwe chete, handiti kokuti kutaura kuti tiri amwe chete? Aiwa. Mukaka. Mukaka makayamwa pamwe chete. Handizvo? Asi makayamwa nguva yakasiyana. Mukayamwiswa zvinana baba wakasiyana. Akaona ndo. Iwe unozi Masaga. Uyu anozi ani? Masambura. Meaning kuti uyu akamwa mukaka wekwaMasambura, uyu akamwa mukaka wekwaMasaga. Saka takutaura nezvenyaya dzekwaMasambura ka. Mhuri yekwaMasambura ndiyo inouya ichimira. Iwe haumiri. Asi iwewe the fact yekuti iwewe naye manga muri vana vamai mumwe chete, although musiri vana vababa mumwe chete, asi manga muri vana vamai vamwe chete, zvaikwanisa kungoitika chete. Chirango chatimba ndochaipiwa kuzi abhudhi abhudhi asisi asisi wadini ipapa pakashata pachiwanda zvaifanira kuitwa izvo, asi it was not a must. Hamuna zvirango ba. Hamuna zvirango ba ipo pa. Right, sorry. Kana kuti mararamiro ekuti mudzimai nderoora hamuna. Ndikudombotsanangura hangu mbijana. Pane rudzi rwana Matambura irworwo, mai angu akatonga azonditaura asati atofa. Kufa kwaakaitawo aya atichimboaone kurufu kwacho. Murubazwa. Mubereki. Saka kutaura kuti ani mai acho ndizvo. Hama dzenyu. Tikutaure kufa kwakaita mai angu iwona ari mai kuberekwa tese. Right. Aya acho akatadze kuuya. Awari kudza chii? Awari kudza ukama wehanzvadzi yavo, noti wamai. Wozi hama yavo inzwa, hama yavo haasi mai wako. Although akabara mwana musikana wako. Hama yavo mwana wamai wako. Wawakazvara nababa wavo, hama yavo. Unozwa midzi dzacho padziri. Midzi dziri pekuti iwewe handiti avo vana Chidawanyika avo handiti hama yavo mwana wekwaChidawanyika ari mumusha uku handiti noti mbuya. Iwewe mai wako iwewe ihama yako by the mere fact yekuti ndimai wako, asi rudzi rwako handi rwekwamai wako ba. Une kurudzi rwako hama dzako iwewe dzakwana Masaga murelationship iyoyo mufamily, hama yavo ndiwe. Hanzvadzi yako imwe yokuti hanzvadzi yako haisi hama yavo because hawapindi muzvirango zvake. Ava ri uku hanzvadzi yako yakuti hanzvadzi yako hama dzake uko hama yavo ndiwo chete. Iwe hausi hama yavo because wanopinda muzvirango zvechii zvemusikana iye chete, iwe hawabati. Inini ndechizotaurirwawo nemai kuti ende kunana sekuru wavataura kuti zvakati zvakati. Aiwa, wana sekuru wako. Iyo hanzvadzi yamai yacho. Wana sekuru wako ka. Wana sekuru wako. Hanzvadzi dzamai wako ndi wana sekuru wako. Ndi ana sekuru. Asi hanzvadzi yawakabarwa naye ndimai umwe chete haisi hama yako. Nditete wekumusha kwaChidawanyika. Saka ndi kwauchizoise zita rawo zita remusha mwawo. Mazita akatosiyana. Aka ndozve riripo paguva pacho riripo. Zita rawo racho. Saka iwe rako nerake rakatosiyana. Saka kuti ndo akatibereka. Aiwa. Saka iwe unoda kudya mari yemunhu wasina kubereka. Aiwa. Ndokati unoda kuti zvizikanwe. It's okay. Pakanaka. Wana Chidawanyika. Newe shamani. Chingoripo kungotiwo sekuru hatina kubvira tadii tazokutaurira sehanzvadzi yenyu yamakadii yamakakura nayo. Asi pamutemo wechiwanhu hamuna mhosva yekuti sei kuda kumusuma, kana maingofanira kumusumawo semunhu akakura nemunhu aigara nemunhu mai umwe chete chete. Zvekuti anotadza kuda roora kwamuri, no. Hakuna zvimwe yakadaro. Roora rinoenda kumba kwemusikana, kudzinza kwani kwake, not kwamasaga. Ende petakatotangotomuona kwautochema, kwautotibata. Ah, all right. All right. Ande, ande. Ande, tende, ande.